Panguva ino vanhu vauya vachizvibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Musi uno last week we have seen kuti pane tragic accident yakaitika kuSeke Road ikaclaima the lives of 17 people, mafamilies amene mangani akarasikirwa. But panguva ino wiki isati yatombokwana kuna kwakonzi aiwa atendapreneur anouya achidisha out aiwa mamotor vehicles pamwechete nekupa mari dzinosvika kuma50,000, but kune mafamilies ari kuona kwakunzi right now they are mourning, vari kuchema, vari kushungurudzika, vari kutoshaya pekubata nekuda kwokurasikirwa aiwa nehama dzavo nevadikani vavo. Ndoti vasubscribe like vatombe bell icon right. Tichipinda pahendo X panapa toenda pahendo yangona anobuda achiposta his vehicle yakapiwa evangelist Traimo obuda achiti not long ago 17 lives were lost in a tragedy caused by government unpreparedness and looted resources. Today, the same looted funds buy a flashy car for a clergyman and people cheer, ululate and shake bums. Are we this confused? It's boggles the mind. I'm defeated. Ndomasvika anotaurwa panapa this ex-user achiti aiwa panapa chitwe chinobata kuti why are people celebrating kupiwa kwemunhu kwanoita motor vehicle, but these guys kunonzi accident yakatokonzereswa nezvimwe zvinhu zvaifanira kunge aiwa zvakaresolvwa nethe government, but people who are aligned to the government vacho vanoonekwa aiwa sematendapreneurs they are not solving it, even kuhelpa mavictims. Topinda macomments anomuda anyora achiti very true, we are confused citizenry. We praise evil and exalt demons. Certainly, the Bible has been fulfilled. Children of the world are wiser than the children of the light. We're just walking zombies. Marubino achiti, too many idiots among us. Marubino achiti, my brother, Zimbabwe is in the hands of wild animals. Marubino achipopoto achiti, Shona mentality for you. So full of themselves, unmatched ego and pride, too hungry all the time, and unwilling to share with others, so arrogant and envious. Mashoko ari kuda panguva ine vanhu vakagumbuka nechitiko ichi. Noda kuti kunoonekwa kunzi aiwa dzimwe mhuri dzakatorasikirwa vanhu vachitomboona kana pekubata kana pekutangira, ene kuona vanhu vanotokwira mukombi vatorina maresources ekuti vakwanise kuaffordha even mataxis and the likes, navo varasikirwa naupenyu. Vakaita vanhu ma-allies akaita sana Chivhayo nemamwe matendapreneurs vanokusiyai makadaro, tamburai makadaro. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musango subscribe or like, chete notomba bell icon.